for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.
kwazoeka napo. Kwazoeka. Ah, yeka. Ewe. Go. Aiwa, tashika. Famba. Waskana. Ya mbona sasa kuna waskana wakafika. Wakafika mandikiza. Wewe mfuga medo. Kwazoeka napo. Kunona ya dova vadirikitira vakweri venyu uchema utanyamashusha ndevanga vanonoka kusvika asi sezvine aiwa ndokusvika kwamaitawo nyamasvisha tichitendawo nevakatsigira vachihera aiwa tinotirambai muine mwoyo unodaro kuti panofambawo muguru wedu aiwa imi munenge makaisawo kachando zvitonhorera kana yachihera aiwa tinotenda nyamasvisha.
Quase vai naye wazukulu. Ini ndichakanaka. Amene. Zviri kuoneka naye. Tinozviziva vamwe vaichema nokudokwairira nguva kuti kwaive sekuru chasva. Vaita sei? Mariko anga akazarira atuku mariko wako ndarenda kuchapa namwadiya zvokutika. Dai manzwa ndairirana mvura. Andiri. So madheti adoro kuno kuZimbabwe kuno kuyanga achienderana nekuti ndikuya kubva kupi kubva kumusha. Andizvo. Ndakavhara zvamunoziva kuti mwedzi wambudzi. Andika. Kunenge wakavharwa matari mwedzi waNovemba. Kana paine midzimu yaishanda uchidzi midzimu yakapotora yakapfeka machira yaishanda Novemba. Imwe kunenge kuri kutsauka ndizvo nai. Chandinokuziva chekuti dare kusavharwa kwaro kuno kunzi kupiwa mishonga vanhu vachinzi mozodzoka ndizvo nai. Ndo mazuva aitaura kunzi musi wa7 nhasi ndo 7 December patakutotanga andika doro redu ngoti nonokei tafana kutanga musi wa3 but ndokuzomanya kuti doro mvara ibva nhasi rechana ndakabika doro ndakabikisa kuti nditange kuvhara matare ndonzi 7 days andizvo doro redu rechivanhu chedu chechinyakare chimadzitateguru edu anova ndiyo atiri kutera mwakana mazuva kupfudza mazuva ano andizvo naye apwerewe. So zvakakosha kuti iye nowe pano sajira nenguva andidika mukuna machira anga achira akasungwa saka muzuva nhasi ndopa kutosunungurwa tateguru vachisunungurwa azvirevo kuti sungwa kwamatare dzimwe ratadza kuona here kuti pwere yadai andizvo asi kusunungurwa kwenhumbi dzakaita chivanhu chedu voka makaona sekuti asi vachinzi vasunga machira vapeta matare machira makawana achipetwa andizvo nanhasi uno kuti muchaona achisunungurwa andizvo kudai kuti dzati takuomberera upo pasi takusumudza upo dzeya dzatakaisa chivanhu chedu hwamanda dzichirira handizvo nai machembere pachirira inonzi chii mbembe ichirira kunodza kuti machari matara aida sei waine mbembere waita doo chimhanya dai paine mbembe chirwa so mbembe chiunza kuti pee oziva kuti aiwa riya takatakasiya takanya raibva hande tinoona zviri kupi zviruku handizvo zvakakosha vazukuru vangu kuya kwandaita wendoona handitauri nemuromo totaura nekuita hatine sei kuti ndaireka kana saka ndandipadzizokeiti vatese mukumangidzwa kuya pano saka manje ndati kuya kwandaita hataya nemuromo totaura nekuita handizvo zvinoti kati tata dai muramurizi tange ndikutopenga zvamwendi kana ndichipenga ndirapika handizvo akudhunya azirezati akudhunya haripo ini akayanditomurapa achipera voziparapa ndopazorera sei pano ndopazorera sei ndoparasti bus stop arivi mukatarisa mumachira munhasi uno kana bhegi rauya rakabatwa rere rine ukasha ukari handizvo rinechi ukasha zvokuti haana munyama akatangiwa zvake mishonga chiri freshi neurombo
ndokupikire o ive urombo. Right, singapedze nguva ndorangotenda madunzi masavera akabika doro asekuru tasvo vatisvitsewo doro iri. Tasvitsa doro iri doro roenda kuvanhu kapa munhu andika kapa chi pamunhu andizvona ika vaisa kapa munhu aumana kusunungura machira anagwinya mberi amurova pane zvinhu zvamuchaimba musunungure daro teteguru venyu teteguru venyu zati mavagachira tonzwa kuti vachati kudii kumberi kana vachinge vakwanisawo kuuya pamwe vachati aiwa hatisi kukwanisa kuuya aive mune pingo zvono uchienda nekupi niko kwandizvona yapwerewe muri kana muidzo aiwa ngatimbonane mavende toni bizaa metero kato ndo mavende acho ngatimbonane right ndimunoziva mapirana munoita kuti musunungire doro rimwe kwene kwanhu makapa mashoma makapa azara usero ayo makapa we doro redu hatina pamutanda unochora sano doro redu takariunganidza kuna asahwira saka asahwira ndo utano hwenyuwo ndimi muchaziva kuhudira nokuhubvundura nokuhudya nokuhunwa nokuhurasa kuti muchaurasira papi muchahunwa uchipinda papi ndo nhau yedu isahwira ndiano zvese isusu hatina mutanda unochora sano tamupira ndezvakezvo pachikorokoro vamwe vanoti kamutumbika kakati shoreke asi zviri mukatezo umu aiwa zvine zara hari idzi mbiri idzi aiwa tinoritenda nyamasvizvi kuona pwere dzenyu dzaungana idzi nyamasvisva kwavari kubva kuri kupisa uko vamwe vacho zvimutanhavo vabva kuri kupisa asi vati kwava nemhanyira ndiko kune dova ndiko kakare kuno kana ye nyamasvisva ino takatsigirwa kana achiyera mhofu shava aiwa tinoritenda kuti dai papasina iro diridziro raisvava ruva rangu kandi aizorionera kupi konai handingakupedzere nguva vamwe vakuda kuti huro dzai dzinge dzichisangana nazvo asi ndakupiriwo kwangu kakuti nyamasvisha aiwa pwere dzinotenda kuita kwose kwokuti kwavatiza uku ndiko kwandambobva kureva kuti ihwiza zvimutanhavo hapana ari kuziyaziyaziva kwake asi kwava nemhanyira ndiko kubutiro kuno kuti kana tauya mubiye kwanyamasvisha varwere vachapora mashave mamwe akaipa aya ekuroya kumuka pakati pehusiku vamwe vakarara aiwa zvetondedzeka kapano ndeziziva kana inyamasvisha unongoda kuenda kupiko iwe siyaka dzimwe pwere dziraroka dziite hope dzimwe dzavanerotoka vasitaure zvimwe zvavanemuka vasitaura ndarota chakati manje wakati akafuga gumbezi wobva mufugunuro wenda naye kwaunoenda nyamasvisha akati aiwa vachazorodza mutore iyoyo ndineritenda iri saka ndichati mune zvakavharwa pamwe muri kunyeperoka kuti mune zvirimo pamwe imvura ndakukwanisa kuda kumbozvisomho ndionokainisa hwera wacho kuti mune zvirimo here unonziko chikokeyana aiwa ichi hachisi chikokeyana i bwerere Nobody mambo, nobody mambo, nobody Nobody
kwa munhu ngatikasirei. Takurizazi zakuvura matare kwa sekuru tasu.
mazuva edu akanga aendedzana. Taidomirira kuti doro redu mhamba yedu ipinde mchinake. Aiwa, nhasi uno yapinda mchinake. Tinotenda vazukuru vasekuru kubva vari kunze kwenyika, vari mumahombe kombe, vari kunzira dzakasiyana siyana, nzvimbo dzakasiyana siyana, novarwere vanotambudzika. Aiwa, ndinoti makorokoto tateguru vedu taakuchisunungura matare edu kuti dare redu richifamba zvakanaka. Kune nzvimbo dzavakanga vakagere kufamba tateguru. Aiwa, nhasi uno taakuvhura matare edu pa 7 Anderson Meborini muHarare muZimbabwe, mukontinenti yeAfrica, munyika yevatema. Ndo taakutovhura chivanhu chedu chatinotenderana kubva kuna mbuya Nehanda sekuru Kaguvi Chaminuka nevarozvi vakasiyana siyana, nemadzimambo edu. Kana doro ravakabikawo, vakabika doro remvura rinonzi huruva, kureva kuti rakabikwa mwedzi wambudzi, kureva kuti midzimu yese yanga yakapakata, yakapeta machira, yakapeta uso, kana vanoroora vanga vakasunga katundu wavo wemari. Aiwa, iye zvino zvatambanuka. Kubva vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, ndinokuvimbisai kuti aiwa, tateguru vasunungura, vavhura dare, matare yavo yavhurwa yapachena. Ndinotenda vese vagari vekumbare, Hwedza Goto Dorowa, vanogara Bulawayo Plumtree, Jecheche, Hwedza, tichienda kuchikombedzi kuchanyenga, Chiredzi Zaga, Goto Dorowa, Zambara Bandimba, Tsenga Mtasa Mdzinga Dutu, Kaeresi Chimbuwe, vese nomukananga kukaJokoto. Ndinoti aiwa, dare rasekuru ravhurwa, uyai mese, Chesa Rushinga Nyama Hobogo, Hira Boda Chiokoto Makuni Hoko Mchero Rusambo Nyama Tikiti Mazoa Biriji Kariba. Aiwa, ndingarambe ndichitaura nzvimbo dzakasiyana siyana. Ndati dare redu ravhurwa, nhasi uno ndokuvhura, taakuchisunungura dare redu. Ndinokutendai vana nhari, Nzou, Shava, Mazvimbakupa, Nguruve, Tembo, nemwe mitumbu yandasiya. Ndati aiwa, dare redu tavhura. Ndisina kukanganwa inonzi shiri, zenda, simbirori, muringa dzose inofamba mudenga denga, nemukanya tsoko mujazo kuba kutarisa zvinhu zvisiri zvako. Aiwa, dare tavhura, uya utarisawo zviri pano izvi. Taakuvhura dare redu. Aiwa, tasunungura girazi riya iro. Ino, ino, zarango, amakuate.
milambo yakura inopera. Uno yaweka mzimu wa baba. Uno yaweka autengwe ne mali. Mzimu wa baba. Uno yaweka autengwe ne mali. Uno yaweka autengwe. Uno yaweka mzimu wa baba. Uno yaweka autengwe. Uno yaweka mzimu wa baba. Autengwe
and more stories. Tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.